And I guess for forgiving, you know, it's easier said than done itself, you know, but then weighs you down yourself. Bishop, good morning. Mama kasema no man. Oh. I have to start to forgive and forget. Uzandakainzwa nani? Pane song inowani yametasinde. Abuda pamurayere kuna case. Sapana song inonzi forgive and forget. So I was just listening to the lyrics and all that. And there are things that I started discovering. You know, kuti zvinechekuita nekuregererana. Tinozviparidza kakanyanyisa and ndokurudzira vanhu kuvaregererana. But unoona kuti topic iyi inofesa a lot of resistance. Kwete nekuti vanhu havade kuregerera, but dzimweni dzenguva vanenge vachifila kuti maybe vari kuti vacho regererai ini havasi kuziva exactly what happened, or they've not really gone through what this person is going through. Saka chinoita kuti munhu arizoregedza kuregerera ndechekuti anongoti bishop, I don't think mune idea of exactly what happened to me. Kana kuti mimi mangotumwa nemessage kuti regerera. Saka really easy for you to say because no one is actually offended. But if you really knew what this person did to me, so I've discovered something, Miss V, which people really want to forgive, but number one, they want to know why should they do it. Even if they know why, some they don't even know where to start. The how part. How do I forgive? Alright, that's James what I must forgive and forget. Just educate me on how to forgive and how to forget. So one unofunga kuti kuregerera is just you just wake up one morning and you're like, yeah, apasina musi. No, panotori nesimba rinotokubatsira kuti uregerere. Why? Ndakune simba rinokubatsira kusaregerera. Zvakaitwa nemunhu iye itori force yekutoti munhu iye kusatotora mamwe matanho ari kutosimbirira kuramba akanyarara panyaya iyo. Otherwise level raakasvitswa nemunhu aigona kuita zvimwe zvinhu zvaigona kumupinza muna taisireva dai akada kuteedzera mafeelings ake. So many people are so much hurting, and when we tell them to forgive, zvinoita sekunge we are trying to let the culprits off the hook. Zvinoita sekunge toda kuitira favor munhu akaofenda wacho. Why? Because the offended anofunga kuti when we say forgive this person, we are trying to do a favor to that person anofana kuforgive. Saka anda kuziva kuti why should I do it? And nyika inoziva kuti number one, munhu anoregererwa kana achinge apanishwa when they face the music inoenderana nebehavior yavo. Tinonyaso chifeel right, chimusunungura yaenda right. Kechitu vanhu tofunga kuti kana munhu akumbira regero sincere, zvinonyatsoonekawo kuti aiwa uregero rwakumbirwa nomazvo, ndio patinoti chimuregero aone apfugama achema ademba weduwe. Saka uri kuona kuti vamwe vanhu havazokwanisa kuregerera because vamwe vamuri kuti varegerera havana kuuya kuzofesa punishment. Number two, havana kutembenga vakumbirira regero rwacho. Someone anda kuziva kuti why should I forgive someone who has never asked for forgiveness? So ndo nyaya dzatotibate nhasi idzodzo. How do you forgive somebody who has not asked for forgiveness? Or ndisandapinda munyaya vamwe vacho they don't even know that they offended you. Some of these people, they don't even know that it was an offense enough. And if they discover that you are hurting, and say, unopedza wakuti ngeondiwefuza futi pakuda kuedza kupa vanhu zviziviso
zvekubatikana kwako. Right. Rega ndikuudze something. When you are forgiving somebody, firstly, you are not doing them a favor. You are doing yourself a favor. I guess it's something that's really hard to comprehend. Exactly. Yeah. Iwewe ndiwe uri kuda kutoitirwa nyasha. Because pakusaregerera kwakaita munhu uyu ngatitange tabvunza akabatikana ndiani? Ndiwe. Anosvotwa kana masangana ndiani? Ndiwe. Anosvotwa kana iye munhu iye abudirira ndiani? Ndiwe. Uchaona kuti zvinhu zvakawanda in the negative zvinoitika kwauri kana munhu iye aitirwa zvinhu zvakanaka mulife. Ukamuona achibuda sari paTikTok achitamba so unobatikana zina riri video tozoona kuti dzatsama kambakanda phone chi you have been having a very good day until you meet that person. Uri kuziva here kuti Hamani anga akasimudzirwa kuti ave prime minister wePersia, but every time paaiona Mordecai wairwadziwa zvekuti zvaispoila day rake. So from the time of his inception pakuva a prime minister to the time of his death, he never enjoyed the position simply because there is a Mordecai who refused to bow. Kungorwadziwa apa munhu wese mukingdom iyoyo who to bow at Haman, serve for Mordecai. Saka at least, let me say, 36, 40, 100 million people would bow before Haman. But akarondana newane munhu kusvika munhu yamuuraisa. Saka every time, even when he's having a good time, ashedzwa na king, vadya zvidididi, paanongonosangana na Mordecai, pipi yakwira. Saka uri kuona here kuti iwewe pakuofendwa kwako, waofendwa, wakuidzwa forokoni, wazonzwiwa zvese. You see now. Shafura yako, you can't. Waitirwa birthday yako avike ndakada birthday makamutumira iri mapresents. Waitirwa birthday yako zvakanaka. Watengerwa mapresents madi. Paunozungusana munhu iye. Zvese zvaitwa nevanhu izvi hazvichameka sense. Wakwidza BP nepamusana pokuti pane one munhu bedzi akaita something muna 1992 sakusokufara. So ndoda kuti uzvizive kuti kana tichiti sunungura munhu uyu hatisi kuti muregedze aende kunofara. No, tiri kuti muregedze ufare iwewe wacho. Ndoda kuti uzvizive zvakare kuti kana uchiregerera munhu uri kuzvigadzirira denga rako. Mabhoero anoita life ndeyekuti haana kufanana nawo neAfrican movie. Hapasi pese vanhu pavanokuofenda pavanozofesa punishment. Bhaibheri rinoti kana munhu ava muna Kristu chaachisikwa chitsva. Tarirai zvinhu zvose zvapfuura. All things have become new, including kubohwa kwaakakuita. Saka munhu anogona kutokuofenda ogara akakubohwa ozonotendeuka oita muKristu obva aita mufundisi. Kana kusaita mufundisi anogona kuita kana asha kana kusaita chinhu chacho exactly Mwari obva atanga kufamba naye zvakanaka. Saka iwe unosara wakamakana nemunhu akudiwa naMwari. Munhu iyeye anogona kusvika pakufa obva aenda kunopinda denga. Iwe obva wafa obva warega kupinda denga nekuti wakaenda une chigumbu, nekuti haugone kusaregerera oregererwa naMwari. Musi wawakamira kuregerera iwowo ndomusi Mwari waakamirawo madhiri ekuregererana newe zvinhu. Saka everything chaunozoita from that day kusvika musi waunofa zvinenge zvakamira mberi kwako. And that's the Lord's Prayer, that forgive our trespasses as we forgive. Yeah, that equation balance as we forgive. So muri kuzozvitaura navhikendi kuti condition yemunamato iri kutotanga pakutaura kuti isusu sekuregerera kwatoita vanhu chitiregerera, which means template kana kuti sample yeruregererwa unofanira kuwana Mwari iri kubva kwauri pakuregerera kwauri kuita vanhu. Which means kana warega kuregerera vamwe vanhu hauna chekuudza Mwari kuti ndiitirewo so sezvandinodai. So in other words, uchaenda usina kuregererwa nekuti hauna kuregerera munhu akaregererwa. Uri kuona kumabhoera zvinoita. Iwe unofunga kuti munhu akakubohwa iwe ukasamuregerera manje
anobva ashupika kusvika uye achikambaira usadaro zvitendi inini ndashupika ubva right tora kamera nasorege kumbira regero ndaka vhidhiyo ipara vanhu vese vaone kuti naniziani hengo aiwa uno yangu vanhu vanogona kutoenda kudenga ivo vakakuofenda uchifunga kuti havana kukumbira regerero enough. Saka kukumbira regerero kwako kugeinawo zvakare upenyu husingapere muna Kristu Jesu kana wakapona. Tabva ipapo kuna zvimwewo zvirwere zvinongouyawo nekuda kwebitterness nekubatikana. Unogona kupedzisira wadevelopa zvirwere nekuda kuna kuregerera. How do I forgive? Bishop Mandibata matashuwa inini ndofana kurega vandoregerera sei. Chekutanga ndechekuti ukaona munhu achinzwa kurwadziwa nekuregerera munhu ane mentality yekutenda kuti munhu uyo ndiye akaipa wacho, ini ndi ndakanaka wacho. Saka how could this person do this to me? Paneka kungofila kuti ndatadzirwa nevatadzi inini munhu akanaka. Ende kazhinji zvinoitika oshuwa because vanhu takangosikwa tiine short sightedness kubva Adam paakadonha paya. Tinoona zviri padhuze. Saka muchiona kuti kunyange muprofita isiti Nathan paakauya kuzotsiura Dhavhidhi nekuda kwechivi chake chemudzimai waUria, akatouya achitonzvenga achiti munyika menyu mune munhu aita zvakati zvakati zvakati. David akatosimuka pachigaro akatsamwa kuti ngauye pano tipedzerane. Ndobva atozoona kuti munhu wacho akwanisa kuuya boza atoripo kare. Ndiye. Ndobva atozonzi ndimi mambo. Ndopa akatozopera power. Saka unotonida umwe munhu anenge inini anouya pano pasofuti kuzokurimainda kuti upere power. Uri kuziva here kuti iwewe une dzimwe nyaya dzekuti iwewe naMwari muri tu makadzinyarara zvokuti hakuna umwe akuzviziva. Dambudziko rako ndokuti pakaitika chinhu kana ukaita chinhu chikashaya mwazi unofunga kuti naMwariwo haana kuzviona. Ndikosara kuti Mwari haana kasystem kanenge kako yekuti vanhu vakatadza unopota uchiwarimainda. Mwari anogona kutongoona watoita chimwe chinhu wotonyarara. Une umwe munhu wawakatembenge uinaye usiku hwese hautodi kuti vanhu vazvizive. Alright, iwosho haudi kuzviziva. Nyaya iyoyo wakai uninstalla mind map. Ukati hazvezve that did not happen. Yeah. But who's already it happened? That's what remind. Number 2, uruza kuti wewe wakatodanana neshamwari murume wako. Zvakatika ka 1 part. Muri kuzwa muri 2. Right. Uruza kuti wakadanana nemukadzi mukomo wako. Amai guru wako. Makaita sei pa. Uruza kuti iwo wakatora zvinhu zvokubasa. Zvisina kutozooneka kuti zvakafamba sei. Une imwe mari yekubasa yawakazongoona kuti mari iyi hamundofunga wasi kuziva ende shuwa hauna kutoziva weshuwa ukatora. Saka ini ndine mubvunzo kuti saka Mwari anga aripo iwewe uchidanana nemukadzi weshamwari yako ko akanopinda mudzimai weshamwari yako kana takanopinda munhu wawakaita naye chinhu akanoreurura ukangonzwa kuti wakutochidiwa kunoku munhu atoti ndanzwa mwoyo wangu kuremerwa ndatongoti rege nditaure zvinhu izvi ndakaita naInnocent. Unonzwa unoita sei? Ko Mwari akangofunga kuti awane dzimwe nzira dzekuti mapikicha ako manutswa awane road inoenda nekufacebook. Anongobvunza ko pakambana apa zvikazongooneka kuti mari iyoyo yakatorwa newe. Pastor, ko vanhu vakazviziva kuti inini mai ereta kana mai mudikoni igirlfriend yenyu kanjani muri kubatikana nemwana wasangana akabuda chechi kuti Mwari angamuregerera? Muri kubatikana. So dzimweni dzenguva ukafunga zvako unonyatsoona kuti arege ndiregerera vanhu kutadza kuri muvanhu. Chinoita kuti usaregerere kukanganwa zvaunoita. Ndosaka
Jesu ati kana muchikumbira regero iti tiregererei zvedu sekuregera kwanoita zveavo. In other words, remember pakurasika kwako, remember zvakanyararwa naMwari pamusoro pako. Ukazviremember uchaona kuti pada dzimweni dzenguva munhu wari kutopa mhosva uyu uchatoziva kuti nyaya dzake dzakareruka, ingori $3 asina kudzorera versus nyaya dzekudzukuru. Ora vamwe vedu nyaya dzedu dzikati bvu, kana vamwe vari mubhaza ranoburura utaenda wega famine munhu akadai so ungaramba here uine mhuri yauinayo iyi, Mwari akafunga nezvako. Naiwe kunzi mainhingi vairwadzano, uneshuwa here kuti ruwadzano rwako runoramba ruchienderera mberi, vanhu vakazviziva kuti uniform iyoyo ine umwe rasta anoibvisa? Ichokwadi here? Unoramba wakadaro here? Saka nhai munhu akakutadzira akanyanyoita sei chaunofunga iwe kuti chiri worth kuti uende kugehena? Izvozvo ngazvikupe simba rekuvaregedza. Ndisati ndapedza, ndichipedza warati kwacho. Tine 3 minutes. Mu3 minutes dzasara ndedzekuti Mwari haagone kudhila nemunhu usati waregerera. As long as munhu iye usati wamuregera zvireva kuti achiri mumaoko mako. In other words, uri kuudza Mwari kuti mina ndimbomukanika. Saka Mwari akutofunga kuti une zvaunogona kuita. And that's so true. Kana Mwari vachifana kuti varevenge vari iwo, unofanira kuregedza munhu wacho. Saka kutoregerera munhu kutomuitira disfavor because uri kumuhenda over to a higher authority. Uri kumuhenda over mumaoko aMwari. Hatidi kunyeperana panapa. Unotori newe munhu wakakuofenda vausina hako zvekuvaita. Zvokuti daungone zvekuvaita waikwanisa, but unonyatsoona kuti I cannot fight this people. Why don't you let them be in the hands of the Lord? Ukamuisa mumaoko maMwari, Mwari anobva atanga kutaura kuti vengeance is mine. Ndayazokuudza kuti bitterness will only destroy you. Hakuna munhu anoita bitterness yacho yokuwadza the next person. No. And it's like drinking poison and expecting the next someone to die instead. Yes. It's not possible. It's not. As long as you're the one who is bitter. Uchaona kuti before wafa unogona kutopedza watoone zvikwambo zvako 2-3. Because uchapedzisira waona zvimwe zvinhu zvekuita zvaunofunga kuti zvinogona kukubatsira kuti urwe hondo dzako. Unopedzisira waroya, ndozvandiri kutaura panapa. Vamwe venyu munopedzisira mauraya vanhu. Vamwe venyu munogumba mazviuraya. Saka deal with the bitterness, please. Forgive and forget. Thank you. Wow, thank you so much, Bishop Musa Kamisola there with Soul Food. We're also live on Facebook. You can share this with someone. Forgive and forget. I guess this was a word in season for someone. I can't let this person go. But then it's important at this time to then reflect and surrender it all to God. Thank you so much, Bishop. All right. Change your phone. You know, one plus 263 773 115 025 773 115 025. Tinosangana panonzi New Fantasyland opposite Eastgate, that is corner Robert Mugabe and 2nd Street, and same Nyoma upstairs Musinema 4. Saturdays Notangana 12 to 2, and then Sundays from 9 to 12:30, and then Facebook page and YouTube Shagansi Dr. BMC. Thank you. Thank you so much, Marasta. Say Anzi Pastor Uro Shoko Aspaguzu Sorry, sorry. Quite a dini, Marasta. Thank you so much, Bishop. We look forward to next week's session as you walk with us through this one. Forgiveness, Anzi, is not easy, but then, Father, I need strength. Thank you so much. It's time from sounding good all the time. We're a few seconds away from the top of the hour.